So Madam Boss calls for action against cyberbullying and harassment, urging Minister Tatenda Mavhetera to strengthen laws that protect content creators and influencers online. Hanzi vanhu imi muri kungoti mukabata mafoni enyu makutotanga kutovatukirira vasina zvavakuitai, and you don't know yet that much kuti mobva mavatuka zvekudaro. Vanhu vepainternet hanzi you feel like Madam Boss vari kukuvhairirai and vari kuita mabasa akawanda, but hanzi sometimes vanenge vachitovharidzirawo nhamo kunze uku, zvinhu zvinenge zvisina kutombomira zvakanaka, zvinonge zvakatovaomerawo. Mutemo hanzi should be there to protect them because havari kuzotukana nevanhu mastreets. She wants to protect her brand. Vanhu vanotukawo vakawanda vachanzi vari muno muZimbabwe, and panofanira kutoiswa mutemo wekuti vamiswe. Vanofanira kuzivawo kuti pane maboundaries, ngavasarambe vachingoita bully everyone painternet. Hanzi panofanira kungoitwa mutemo wekuti Madam Boss vakangoona nhingi avatuka, ivo vanofanira kutongomhanya neinformation yacho kuna minister kana wherever kwavanogona kuenda kunoripota, because as a brand havadi kuzoonekwawo vachingopopotedzana nevanhu vachidzorerana nevanhu. Hanzi she can never come on the internet vachituka vanhu. She wants to protect herself and her brand. Vanotorwadziwawo munhuwo, vanotoita depression nezvinhu zvacho zvamunenge muchivaita painternet. Hanzi kumwe kurwara kumwe kwacho kunotobva painternet pacho ipapo. I feel like every citizen should be protected. It's not only about them, because sometimes they're the ones vanoita kuti vabhuliwe. They spark controversies and they start to trend, and the next thing vakuti they are being bullied. Ivo vanonatsoziva kuti vanowana mari mukutrenda ikoko, ndo zvinovapa mari. The next thing they are now playing guilty, they're now playing victims. Vakutotsvaga kuti panapa ndiani ari kundituka, vanhu vakati vakandivenga. Ndo zvinoita macontent creators akawanda. Vanotonyatsoziva kuti tikanyora kuti zvakati kana tikaposta zvakati, zvinhu zvavo zvinoenda viral, in the next thing engagement yawanda kwavari. The whole program yakaitika, I think on Friday or Saturday, or I don't know, payakaitika iyo program yacho yaMinister Tatenda Mavhetera, it seems as if it was focusing more on content creators when the nation doesn't need all that. We need kuti network ichawanika here kumaruzeva vamwana vatori na internet, but they were there discussing pameeting yavaiti ndezvechiko ICT whatever IT whatever zvavaita vakaiburitsa the whole spotlight was on content creators. The whole thing was mainly focusing on content. What is that? Isusu toda kutongonzwa kuti data tichazorwanawo here rakachipa chichiri kuitika in terms of development network yedu, kana kuti wifi here ichazoitwa sei, kuchaintroducwa imwe isiri econet here iri affordable. Ndo zvatinge chida kutonzwa izvozvo, but ivo vaitofocusa nekuti tisabhule Madam Boss, tisabhule Tatenda uyu Gezi, tisabhule nhingi. Macontent creators vari kuita hanzi naMadam Boss, inini musoro wangu unoita $85. Zvine inesu hanzi ndinotoita musoro we$85, vanhu vanenge vachida kubhadhara ma$200. A whole minister achiteerera zvese izvozvo, achitovhunza mubvunzo, achitoita interaction, of which there were other people. I thought kuti it was mainly like pane vamwe. Ndatozoona kuti according to my research there were a lot of other people that were there, but we didn't get to hear anything from those people because the main focus was on content creators. What about them? What about them, to be honest? Regai tiona kuti nyika yacho inenda kupi chaizvo, because ina handisi kunyatsonzwisisa kuti chii chiri kuitika. Ivo anatariro Gezava naMadam Boss, they can leave social media if they don't want to be trolled. Vosiya zvavo vamwe vari kuda kutrollewa because ndo zvingoripo pasocial media zvacho. We will never, like, okay, we are not saying we want people to be bullied, but I think kuti bullying is there, and kuipedza, it's going to be a mission kuipedza bullying yacho. But anyway, we can upgrade our systems muno muZimbabwe, but we are here talking about content creators. Vakambosvika futi kwamai mutsvangana maititi vakati todawo kuti mutibatsirewo kuti evidence chiyera ari kutibhula, tokumbira kuti amboregera kutibhula. This country is a joke. Unoyazoona kuti hakuna kwatiri kuenda. The same things that were being told kuna Mavhetera takambozvinzwa futi kwamutsvanga Madam Boss namaititi pavakaenda ikoko. Vanzi ende motaura
madambudziko ari kuwanika nevakadzi, kunze kuti vataura kuti vakadzi abuse gender based violence chichichichi kudaiso vakadzi munyika, ivo vakutotaura zvecyberbullying evidence chera. Munhu ona opportunity yekuona minister, a whole minister, you are talking rubbish pamberi paminister. Aiwa, hakuna kwatiri kuenda. This country is a joke. Minister wacho futi is a clueless and invites people who are clueless. This country, aiwa, sorry ka 100, especially vanhu vari kuita IT ka, ndoti sorry ka 1000 to you. Otherwise ka opportunity chaiyo muno muZimbabwe vamufe makailuma, hakuna inenge ichingonzi vamacontent creators vavo handei. Chero kuchinzi kurudo vanhu veIT zvinongotorwawo munhu ane page ndiye anoziva IT, ndiye anongoenda zvongonzi tinoperera kuziva Facebook. Vanhu veIT variko vanonyatsoziva kuti aikoi Python chakati chichi zvekumajargon vanoshandisa kuti whatever, ivo vanenge vachinyatsoziva kuti how do you program, vanosiyiwa. Asi kunosiyiwa munhu anoziva zvaZuckerberg ndozvinonzi uyu anenge ane ruzivo, ndiwo otorwa. Regai ndiseke hangu panapa. Hanzi nemumwe panapa, cyber security is real, but also content creators should be regulated against endorsing shady deals. Vanhu vakuvharwa, unsafe content being shared by content creators. I think what China was advocating is the best, to only allow specialized content creators to share related content which is verified. Some deals being endorsed by content creators achemedza crowd. The e-creator scheme is an example. So tine chichemo minister machinzwa chichemo chedu kuti ma-content creators aya, they just lure us into joining the scams. Vamwewo ndo vanenge vachiti betting, voiti joinai zvikandege, mari yaenda, vari kuadvertisa zvindege kwatiri isusu. Vamwewo ndo vakati jutawo mari dzikaenda nemachina e-creator, vanhu vakavharwa mari ikatoenda. So takangofanana zvinhu zvacho zviri kuitika ka, it's only like a small percentage yezvinhu zviri kuitika muno muZimbabwe zviri kuitika nema-content creators that actually benefit a lot of people. Otherwise they are doing everything to benefit themselves, nothing more. Saka pakadai soka aiwa totoshinga senyika kuti hapana kwatiri kuenda. Ivo minister vacho musoro uzere mvura, vanoita program unotoona kutoti aiwa level chairo rekuti vaite minister ka harisati ratombovepo, but ndo vari kutolida isusu vanhu vavo. Tinoona wifi yemuno munyika iri affordable, aiwa sorry ka 100, hatisi kumbofa tazomboimprove anyway. Tichingove nevanhu vakadai so munyika munomu, it's going to be difficult to get anywhere in life. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section. What are your thoughts? Subscribe, please make sure that you are subscribed, and see you in my next video.